vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vakatumidzira message iyi as a WhatsApp voice note ndokubva tazotaipa voice note ravo. So the story that you're going to be listening to yakabva pavoice note iro ravakatitumidzira. Hanzi nyaya yangu yakamira sekudai, so yanguwo haisi confession asi kuti iyambiro yandingada kupa kumadzimai ose angadai ari mukati mewanano, kunyanya avo vari muwanano nevanhu vechirudzi vasiri vemunyika munomu. Izvi zvandiri kutaura hazvina kuitika pandiri asi zvakatoitikawo kuna amai vangu. Isusu takaberekwa tiri vatatu. Takati taberekwa tiri vatatu kudaro, vaviri vainge vaina baba vavo, saka baba ava vainge vachibva kune imwe nyika, vainge vasiri muZimbabwe. Saka varoorana naamai vangu kudaro. Baba ava vainge vari munhu ainge akanaka nekuda kwekuti vainge vachitotibata sevana vavo panguva iyoyo patainge tichiri vadiki, patainge tichigere muno muZimbabwe. Zvakazoitika ndezvekuti baba ava vakabva vazoritaya basa, ndopa vakabva vazoti vainge vava kuda kuchienda manje kumusha kwavo, ndokubva vazotaurirana vakabva vazowirirana naamai vangu kuti vaifanira kuti vange vachizoenda vose. Zvinhu zvakabva zvazorongedzwa. Mushure mekunge zvinhu zvarongedzwa zvikabva zvazoendeswa kuMalawi kunova kwainge kuri iko kumusha kwababa ivavo. Isusu sevana tainge tisina kana kodzero yekuti tinge tichiramba, hapanawo zvatainge tichiziva. Rakazoti zuva rekuti taifanira kuti tinge tichisimuka rakwana kuti tinge tichienda kuMalawi. Takasimuka tikaenda, takaita zvekushandisa mabhazi. Bhazi riya ratakashandisa rakabva razorohwa kusvika razosvika pabhodha reZimbabwe neMozambique. Takabva tazoenda neMozambique kudzamara tazosvika manje pabhodha reMozambique nenyika yeMalawi uko kwainge kuchibva baba vaya. Takasvika kunzvimbo inonzi Mwanza, ndipo bhazi parakabva razofa. Takabva tazorara pabhodha paya. Baba ava vakabva vazobhuka room ndokubva tazorara paya. Ava mangwana takabva tazochitsvaka manje transport yekuti tinge tichienda uko kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda. Patakasvika pamba pacho ndo patakasvikowana zvinhu zviya izvo zvainge zvatumirwa zviya. Isusu sevanhu vainge vazvitevera zvinhu zviya takabva tazogara pamba paya. Takaita 1 week tiripo pamba paya ndokubva tazochienda manje uko kwainge kuine final destination yedu kwatainge tichifanira kuti tinge tichizogara. Asi kuno kwacho kwatainge tichifanira kuti tinge tichizogara kwainge kuri kumaruzevha mukomanashi, kwainge kuri kumaruzevha kusiri kwefani. Pamba pacho patakasvika, takati tasvika pamba apa ndokubva tawana kuti pamba apa painge paina bangukuru avo vainge vari mukoma wababa avo vaya vacho vainge vakatiendesa kuMalawi, avo vainge vakavaka imba yavo yavainge vachiti ndiyo yacho yataifanira kuti tinge tichigara. Takati tasvika ipapo ndokubva tasvika tikapiwa imba iya. Apa tainge tiine property yainge yakawandisa uye imwe property iyi yainge isina kukodzera munzvimbo macho imomo matainge tichinogara. Ende kune vanhu vanoziva, nyika yeMalawi inyika yekuti ine mvura yakawandisisa, inonaya mvura yakawanda zvekuti kana mvura ikagara yanaya mbichana so kunobva kwaita uya unonzi murove uya. Vanhu vaigara munzvimbo iyi vainge vakasara zvisingaiti. Pamba painge pachiwanikwa dzimba dzemarata, tingangoti painge pari pamba pekuti vana vepo kana kuti vanhu vepo vanenge vakaenda kuSouth Africa kunoshanda. Dzimba dzeko hakuna kana imwe zvayo yawainge uchiwana iine floor, uye dzimba idzi dzainge dzichingoita zvekuvakwa nezvitinha zviya, asi zvitinha zvacho zvinenge zvisina kana kumbogara zvapiswa. So imba yatakapiwa yainge iine 4 rooms, asi 4 rooms idzi marumu acho ainge ari madiki diki. Imba yainge yakakwana yakaiswa mawindow frame ewood uye window sill riri wood, saka imba yacho
Saka mumba umu maingogara muine rima, kunyange ari masikati maingogara muine rima. Saka amai vangu vakabva vazotanga kuintroducwa kuvanhu vepamusoro-soro, maticha, madoctors nevamwe vakuru vemumachechi. Takabva tatanga kuenda kuchechi iya inonzi Roman Catholic. Saka kuchechi ikoko takabva tazoitwa baptism, then waiti kana wabva mukubhabhatidzwa waibva wazopiwa godmother wako. Even amai vangu vakabva vazotsvakirwa munhu wepamusoro-soro, gogo ivavo vainge vatova nevana vavo vainge vachishanda muZimbabwe vari nesi. Takagara kuda dzinenge 2 weeks. Baba vaya ndokubva vati ndikuda kumbodzokera kuZimbabwe. Munoziva nhau inonzi rudo yakaoma. Nekuteererawo kwainge kuina amai vangu vainge vari munhu wekuti murudo munhu ainge achiteerera murume wake, kuti zvinge zvichizopindawo mupfungwa mavo kuti ko munhu uyu wai ari kuda kudzokera kuZimbabwe ari oga, apa kusisina kwekunogara, anoda kudzokera onogara pai? Ko isusu wai akauya nesu kuno kuMalawi, nawo akauya nesu kunyika kwake, ava kuda kutisiya sei iko kuriko kumusha kwake achida kudzokera kumusha kwedu? Baba vaya vakabva vazochidzokera zvino kuZimbabwe ndokubva vatoenda zvachose. Apa isusu vainge vangoti dhampa tingoriko kuMalawi kumusha kwavo ikoko. Saka bankuru vataigara navo, he was such a supporting man, he was so supporting. Vaimira nesu zvakanyanya, zvinhu zvakamboda kuti omei. Saka kubudikidza nekuti tainge tiine zvinhu zvainge zvakawandisisa, mama ndopavakabva vazochitora manje kwava kuchitengesa magas stove atainge tiinawo. Vakabva vanotenga shinda dzavo ndokubva vazoruka majuzi. Vainge vachiruka majuzi ainge achisvika kana kuma20. Vaiti kana varuka majuzi aya ari 20 aibva atotengwa ose nezuva rimwe. Kubva ipapo hatina kana kuzombofa nenzara zvamuchose. Tichipinda muvhillage tainge takakwanisawo kupiwawo chimunda chedu chekuti tinge tichirima. Makore akafamba. Baba vaya vainge vatisiya vati dhampa kuMalawi havana kana kumbodzoka kuti vange vachiuya kuzotidongorera. Vakazomboti dzokei, vadzoka kudaro ivo manje kwava kuchitora mushini uya wemajuzi vakabva vazosiya vaupa umwe dhokta, vakabva vazokwereta mari kwava kusiya vabatisa mushini uya. Mushini waenda pekuchitangira manje painge pasisina. Kuti ndinyatsokuudzai mukomanashi kuti takararama sei mukomanashi, mai vangu vakanga vava kutongotsvaka-tsvaka nekutongozama-zama. Iyi nyaya ndinoda kuti munge muchiisa kudare mukomanashi, kuti kana munhu uchidanana nevanhu vechirudzi usabvuma kuitiswa zvese. Mangwana ndiwe unosara wava kuchitambura uri woga. Madays atainge tanzi tinge tichigara munyika muya meMalawi ainge ava kuno expire. Mapasipoti edu akasvika pakuexpire, tigereko kuMalawi kuya. Zvinhu zvakasvika pakuoma pakuti amai vangu vainge vava kuita zvekupota vachienda kunotsvaka huni. Amai vaiti kana vatsvaka huni paya vaibva vazotanga kuchitengesa. Zvinhu zvakangooma kudaro nekuda kwekuti vainge vakaziviswawo kuvanhu vakuru vemuvhillage imomo, tainge tisingafiwo nenzara. Asi chinondirwadza, amai vangu pose ipapo pavainge vachitambudzika nevana, havana kana kumbogara vapindwa nepfungwa yekuti makore ari kungofamba pasina kana chinobatika. Murume wavo uyo wavainge vakawanana naye patainge tichiri kuZimbabwe ainge akangotitora ndokubva anotidhampa kunyika yeMalawi. Kuchikoro hongu tainge tichienda, asi zvainge zvichiitika ndezvekuti education yedu yemuZimbabwe mukomanashi iri pamusoro. Inini pandakaenda kuMalawi ndakaenda ndiri grade 3. Takazoti tasvika kuya ndini uyo kunopinda muclassroom yegrade 3 yeikoko, zvakabva zvazoramba kuklika. Ticha ainge achinditicha akati ndainge nditori pamberisa pevamwe, akabva anoisa chichemo kuvakuru vake kuti mwana uyu hazviiti kuti ange achipinda mugrade 3 nevamwe nekuda kwekuti level rake riri pamusorosa, ngaapinzwe mugrade 5. Ipapo vainge vachiri kushandisa aya avainge vachiti mastandard. Vakabva vati saka uyu tinomuisa mustandard 5. Takagara tichagara mukomanashi, amai vangu ndopa
ava vakabva vazofunga zano, vakabva vazoenda ndokubva vazonotaura neumwe murume uyu ainge ari muZimbabwean watainge tava kuwirirana naye. Zvaainge achiita ndezvekudai so, aipota achiuya kuMalawi ikoko kuzotengesa hove dzake kuMalawi. So amai vakazoti vataurirana naye vakabva vamuti, ndinokumbirawo kuti unge uchindinyorera tsamba sababa avo vaya vainge vachidanana, vainge vakaroora amai vangu, vachiitira kuti murume uya kana akanyora tsamba inenge yakanzi ndikuda kuti ange achitengesa muchini kuitira kuti ange achikwanisa kutorana nevana vange vachizodzoka kuno kuZimbabwe. Amai vakati vanyorerwa tsamba iya vakabva vazoratidza tsamba iya kuna bankuru vakabva vati kana zvirizvo zvanyorwa nemunin'ina wangu saka itaisa izvozvo. Mushini uya wakabva wazotengeserwa kuna vamwe father veRoman Catholic. Amai vakabva vazochitanga manje kuchigadzirisa mapepa nekuti mapassport ainge aexpire. Takabva tazopiwa matraveling documents, vakabva vazoita week vachifambira zvinhu izvi. Mapepa akati aita, bankuru vakabva vati ivo vainge vasingakwanisi kuti vange vachisara neproperty iyo yatainge takaenda nayo kuMalawi. Saka takabva tazopinda bhizi futi yekuchitanga kutsvaka motikari yekuti zvinhu zviya izvo zvatainge tabva nazvo kuZimbabwe zvinge zvichizoenda kunosara kumwana wababa vaya uyowo ainge achigara mutauni muLilongwe kuMalawi ikoko. Bankuru ava ivo nemunin'ina wavo uyo ainge akawana amai vangu vainge vachingosangana kunana mai vainge vachingosangana kuna amai. Saka vakabva vati ngazviite kuti ndinge ndichisara nazvo zvinhu zvenyu, chiendai munozvisiya kuLilongwe uko kune mwanakomana wake. Apa tainge tapiwa document iro rainge rakatibatanidza kuti tinge tichifamba tose tiri pa1 place. Document iri rainge riri re7 days. So takabva tazosimuka netraveling document riya. Apa traveling document iri rainge rangosarirwa ne3 days chete kuti ringe richizo expire. Takabva tazotanga jeni redu, takazoti dei manje rechinumber 3 ndisu uyo tikabva tazorara pabhodha reNyamapanda, dei rataifanira kuti tinge tichikrosa, but Mwari vakabva vazotinzwira tsitsi nekuti takabva tazokwanisa kubatsirwawo nevanhu vepabhodha. Vakabva vazotitsvakirawo rimwe gonyeti kuti ringe richizotitakura. Nyaya iyi ndaitaura kuti chinhu chinonzi rudo chakaoma mukomanashi. Unowira muchinhu chinonzi rudo uri murutavatava. Saka iyi iyambiro kuna naamai. Saka tasvika baba vaya vakabva vazotsvakwa ende hama dzaamai dzaitogara vachidziona, asi isu vakabva vazonotidhampa kumusha kwavo. Vauya ndiko kwakazova kurambana kwababa ava naamai vedu. Mukomanashi kunyange mabirth edu akatoreswa nesurname yababa ava. Baba ava vakabva vazofa ndokubva vazovigwa kuno kuZimbabwe. Mukomanashi baba ivavava havana kana kuzombodzokera zvekare kumusha kwavo kunova kuri kuMalawi. Ndiyo nyaya yangu yandati ndinge ndichizosheya nemwi kuitira kuti munge muchizosheyawo nevateereri venyu mukomanashi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi takambotorwa stepfather ava vakazoti vaenda nesu kuMalawi ndokubva vazonotidhampa ikoko kuMalawi. Just imagine kuti munhu anokutora obva azonokudhampa kunyika kwake, iye obva azodzoka kuno kuZimbabwe, obva atotanga kutoenderera mberi futi neupenyu, atokanganwa kuti iye akaenda akanokudhampa kunyika kwake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi iyi mukomanashi ndapinda bhizi inini, ndakatorawo dzimwe nhamba dzevamwewo vanoita zvekurapa pano pamaFacebook, but ivo vakati vachiinterviewiwawo neimwe channel inowanzo kuinterviewa varapwa. Ndakati ndapiwa nhamba dzacho mukoma, ndakabva ndazoudzwa neuya murapwa kuti
iyezve shuwa anoita zvekurombesa. Ndainge ndichingozviudza kuti kunze uko hakuna vanhu vanorombesa zvechokwadi. Ndakati ndataura naye murapwa uya akabva ati kana uchida zvinhu zvako kunyange uriko kuSouth Africa ikoko, as long as you pay, zvinhu zvako zvinouya zvobva zvatotanga kutobatsirana newe. Saka mukoma ndakazoti ndatumidzira mari, zvinhu zvacho zvakabva zvaramba kuuya because iye ainge akandivimbisa akabva andiudza kuti pandichamuka mangwana makuseni mushure mekunge taita dare racho, because dare racho takariita kuma99, achiti iye ndo nguva dzekuti anotanga kusvikirwa nevadzimu vake. Saka taita dare riya akabva anditi mangwana makuseni uchamuka mumba mako muine chimwe chidhori. Chidhori ichi chichange chiri chidhori chematanda, chinenge chiine tsono dzinenge dzakabayirirwa pachidhori ichocho. Ndinoda kuti tsono idzodzo unge uchizodzibvisa. Tsono idzodzo unofanira kuti unge uchizotsvaka panzvimbo pekuti panenge paine mvura iyo inenge ichingogara ichingoyerera. Akabva ati ikoko kwamuri ndinozviziva kuti zvinokwanisa kuzokuremera kuti unge uchizowana pane rukova. Saka akabva ati zvaunoita ndezvekuti kana paunogara kana muine shawa unobva wangovhurira shawa, but wobva wameka shuwa kuti hauzozanganisi mvura iyoyo iyo inenge ichidonha ichibva mushawa nesipo kana kuti mamwe machemicals. Inofanira kuti ingoramba yakachena. Akabva vati kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo anenge abva mukugeza, unofanira kuti utange wageza shawa iyoyo kuitira kuti mvura yacho isazosangana nemvura iyo inenge iine sipo. Then vakabva vanditi chidhori ichocho ndaifanira kuti ndinge ndichichinyika mumvura, then tsono dziya ndaifanira kuti ndinge ndichizongodziisa pasi dzobva dzazotorwa nemvura dzobva dzazoenda. Kuno kwatigere mukoma, zverukova ka kuti unge uchitowana rukova zvainge zvichitoda munhu anenge aine motikari, because kune kamwe kapurazi kari nechekumusoro uko ndo kandinoziva kane rukova runogara ruchingoyerera, but kadistance kacho unotomboti fambei kuti unge uchizosvika pakari. Saka ndakabva ndaona kuti solution yandainge ndapiwa nasekuru ivavo yainge iri very good. Asi mangwana acho makuseni ndakazoti ndamuka ndakabva ndaona kuti chidhori chiya icho chandainge ndavimbiswa nasekuru kuti ndichachiona chainge chisimo mumba. Ndakabva ndazovafonera asi foni yavo vainge vasingaibati. Vakazoti vabata call ndisati ndatombovaudza, vakabva vati shamwari chidhori chako chiriko kuno ndachiona makuseni ano pandamuka. Ndatombochituka kuti ko iwewe sei usina kuenda kune murungu wako, pano ko uchiri kutsvakei, nekuti ndakakutsvakira murungu wako. Saka mukoma vakabva vanditi chidhori chako ichi chinoratidza kuti icho chinoteta kufamba chiri choga, chiri kuti iwewe unofanira kuti unge uchiuya kuno. Mukoma ndakabva ndabatanidza mari ende ndakabva ndangoita sekunge painge paine emergency iyo yainge yaitika kumusha, ndokubva ndazopinda hangu mubhazi ndikabva ndazouya kuno kuZimu. Ndakabva ndazoenda kumba kwen'anga iya. Ndasvika kuya ndokubva ndaratidzwa zveshuwa chidhori icho chiri kunzi chinofanira kuti chinge chichizotanga kundipa mari. Asi herino dambudziko mukoma randasangana naro ndiriko kumba kwavo sekuru. Chidhori chiya ndakatochinzwa chichitaura ameno kana kuri kunzi pakashanda uskiri, but chidhori ichi mukoma chakataura chikabva chandiudza kuti icho hachina simba pari zvino ende chiri kuda simba, and icho chakabva chati pari zvino hachina simba, chikabva chati kuti chinge chichikwanisa kuwana simba hunge ndambochifidha neropa. Mukoma ndakabva ndangotarisa sekuru vaya vakabva vati chidhori ichi kana zvichibvira mudzimai wako ari kufanira kuti nhumbu iyoyo yaakatakura inge ichiparadzwa, then tobva tazofidha chidhori ichi kuti chikwanise kutanga kushandidzana newe. Saka ndo pandimire pari zvino. Ndakabva ndangoti zvakanaka isekuru, ndokubva ndazodzoka kuno kuSouth Africa kwandigere nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ari kufanira kuti ange achizotopona manje manje each and every time. Ndinoti kana ndakamutarisa, kana ndakatarisa dumbu rake iro rakura nemwana ari kukura ari mukati, ndokugara ndichingozvibvunza kuti saka ndoita sei, ndongoparadza chacho here ichocho chaakatakura kuitira kuti inini naye tinge tichizodyawo maguta. Ndaneta nenhamo ini mukoma, plus kana ndikasazviita mari yangu hanzi nasekuru ivavo inenge yatorova. Saka handichaziviwo kuti ndopafambisawo sei.
Hey vedare no comment asi zvakangoma hazvo vedu please ngatizamewo kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section